anowasap ngove anditi Chigowe natano uchidiko anowasap mahachi rumumombe yarara hiti nyaya yacho ndiri boundary dispute. Saka tukumbira kuti munhu wese paanongosimuka unosimuka wotudzo zita rako mobva matanga kutaura panga ino Daniel Chiduku Mahachi Village Sonzi Naison Tirivavi Sabu Chigowe Edmund Mombeara Chief Maguna amwacho vakagara vane chekuita here mamwe ndonga mawitness okay unozotaura karikati pemukana kuna comrade Naison tiri vavi anova the comrade handiti kuti apire nyaya yake kudare kana wenyu baba ndinotenda mambo ndafara zvikuru kuti tambosvikawo pano nesimba ramakatipa kuchengetedza nzvimbo diki dzamakatipa. Nyaya yandaunza pano yakatongwa navamombe yarara 1971 vakati muganhu vakati nzvimbo ndeya Mahachi, isu tikakomplena tikaenda kwamakumbe 71 makumbe akauya mambo akasvikoti kwete nzvimbo ndeya Chigowe. Mahachi haana kugutsikana akaenda kwaMujiti. Mujiti mazuva yaita saMajor Street. Nomba nyaya yanotongwa Mujiti akatuma anonzi LDO akauya nemap akasvikobvunza sabhuku mukuru wenzvimbo aiko ainzi Madzinga, akandiratidze pane muganhu. Nomba aratidzwa zvikanzi zvawandiratidza chireka nditarise pamepu yangu ndione kuti zvinowirirana here. Nomba atarisa akati munda waSvondo ndeupi? Nomba anzi uyu munda waSvondo uyu. Zvikanzi pane kawater channel kari kuruboshwe kana takatarisa mugomo. Zvikanzi karipo. Zvikanzi ndo kanonzi Murena River ikako ndo muganhu. Saka makumbe akasvikoti ipapo ndo muganhu. LDO atumwa naMujiti akasvikoti ndo muganhu. Iye nhasi 53 years later nyaya yakadzokera kwaHeadman. Handizivo kuti zvine pamutemo here kuti Headman anotonga nyaya yambotongwa naShe. Isusu 71 pakatanga kutongwa chakazoya gore ripi ani wakazotumwa naMujiti akazoya rini vakauya same year 71 kwete kuti takapiwa vakashandisa mepo vakati nzvimbo ndeya Chigowe taipiwa gore ragoyewa minda 57. saka mamatangira pakati ambuti yanga yambopuwa Mahachi. Mahachi akapiwa naombe yarara 71 anomang'ara akatopuwa mukadzi. Hanzvadzi yangu yainzi Eunice ikadzokera futi kwamuri 71 yakadzokera kwatiri 71 tadzorerwa namakumbe 71 iyoyo. Mahachi haana kugutsikana akaenda kwaMujiti ndokunomang'ara. Mujiti ndokutuma LDO nemepu 71 iyoyo. Musi wa27 December 1971 ndopa auya achishandisa mepu akati aiwa nzvimbo ndeya Chigowe. Kubva nhasi hatisi kudaunzwa noise. Zvinoisi tiri kuona 53 years later nyaya yasumuka futi. Vamombe yarara vakauya vakati nzvimbo ndeya Mahachi. Ndo zvatapokana nazvo isusu. Chimwezve chiri kutinetsa hatizivo pamunoapoinda maacting village heads
after 3 years. Alright. After Yeah, alright. Yeah, March. Ini muri kuti vamomberera vakatonga wakati chi? Vakatipa March. Anonzi March panapa ndo? Alright. Saka imi muri kuti chi? Tiri kuti zvakatongwa navamakumbe 71 ndo zvinofanira kunge zviripo. Une here zvinyorwa kana kuti memo? Mepu takaishaya takaudwa nemepu dzakatsva pagwera. Takatombosvikapo tichitsvaga mutsviti. Tikatomboenda kuriro tisikanzwa tikazi mepu dzakatsva. Saka isusu chinangwa chedu hachisi chekungoti matidzorera kana kuti mapa mahachi. Chinangwa chedu ndechekuti hatizive chokwadi. Kana mepu ichiwanikwa ngaibude. Tiri kuti mune mepu here mukati mepu dzakatsva, so how do we prove kuti ndekwenyu? Kana kuti mimi muri kuda kutotorerawo mahachi nzvimbo yake? Hatisi kuda kumutorera, iye ndiye akatotitorera. Mimi munotonga here kana kuti munotongwa navamombeara? Tinotongwa. Saka mutongi akati ndekwanhingi, imi munopikisa sei? Tiri kupikisa nekuti tine umbowo hwevanhu vaiwopo pakatongwa vamakumbe. Tine umbowo hwevanhu vaiwopo pakatongwa naLDO. Baba, kuti imi muite umbowo hatitauri hwemuromo kuti takambotongwa naLDO tikazodai tinobudisa mepu inotiudza kuti muganhu wedu ndeuyu. Izvo zvidere matobudisa mepu tingadai tati okay touyako tozoona tiri panzvimbo kuti mahachi anogumira apa, imi mogumira apa. But muri kuti tine umbowo hwakatongwa nayo. Avaiveko here? Vavasati vazvarwa. So munomutaurira sei kuti kwakauya? Munomutaurira sei pasina mepu? Aiwopo ndewoyo mudharaunda. Ndiye aiwopo. Anyway, hatimboteereranai handiti regai ndikuzei pane zvimwe zvinhu zvandaona kuti togona kunge tisingazvizivi. Akasikari maningi kakatsva ofisi yeAgritex pabowera, saka mameps neanything zvine chekuita neland iri mubowera district zvakatsva. Ndati akasikari kureva kuti zvakatotsva isu tiri kutonga. Handi muri kupanzwisa? hongu mambo. Saka kana vanhu vanetsana, masabhuku ari kunetsana vari vaviri, vakaenda pamberi paheadman, headman akatonga akati nzvimbo ndeyamahachi, imutiziva kuti nzvimbo ndeyenyu. Handiti bhaibheri rinoti chokwadi chako chichakutungamirira kusvika kupenyu usingaperi. Naika isusu takatogara panapa, so tisiri ikoko tine nzira dzatofanira kushandisa sedare kuti tiwane kuti nzvimbo ndeya. Zvakanaka. Muri kupanzwisa? Tiri kupanzwa. Vanhu vese vari kumuganhu kwemunda wenyu vakapiwa nzvimbo nemi vanozviziva kuti isusu minda takapiwa nani? Navachigowe. Handiti? Vari kumapeto vakapiwa munda navamahachi vanoziva kuti takapiwa munda nani? Namahachi. Mepu mazuva tatoonayo. Tikangoshandisa intelligence idzodzo mepu tatoona nekuti hakuna vanhu vaipfekaniswa kuti munhu wekwaChigowe unopiwa munda kwamahachi, wekwamahachi kunze kwemasabhuku enzara yatata kungoaloketa tichingoti vanhu vawane kuguta chikafu. Ndo hataiti kana vanhu vashota tinodi ijudgment. Tinoda kuti vanhu vawane chikafu. Tirungoti vanhu vakwane 15, saka taingoti vasara nyorwa yenyapa nyorwa yapa, asi going forward isu sedare hatishaye muganhu wenyu, because kutsva kwakaita mapepa paofisi pabowera pane memo iri kutosekereta mugovernment ichatokonzeresa kuti mambo hadi atorerana nemadhumeni vaende kunoita repegging of the land, zvinoita kuti zvine zvapedzira kupegwa izvozvo ndo zvichachengeta nyika. Patinoita repegging tinoconsider kuti paimbove pani, kana pakanga pari pekwaChigowe tinopega muzita rekwaChigowe. Muri kunzwisa? Tichibvisa mazita ana atateguru iwaye kuti amambita vanga vari vadiki. Yes, vava vari vadiki, asi mutemo unoti kuve mudiki haisiriyo mhaka inokonzeresa kuti asamirire nzvimbo yake. Anofanira kumirira nzvimbo yake akasununguka.
chinhu 1 chamataura chakonzera kuti ndisvike pakupfungwa izvozvo ndechekuti mati hatisi kurwa ba, asi tinoda kugara tichiziva nzvimbo yedu kuti inotangira papi ichigumira papi. Ndizvo zvamunoda here mahachi? Ini chandunza pano nechakatiita kuti titange kufambira nyaya iyi. Inyaya yakadai. Musha uyu sekutaura kwamaita kuti mahachi achipa munhu ari pamupeto handiti wevillage atoziva kutoti ndapa uyu handiti. Saka musha uyu uri kunetsa uri pamugano naChigoro panova pamba paive pamai veuyu. Nhasi uyu akutorerwa munda iwoyo nevanhu vekwaChigoro ava. Isusu zvese zvinomirira munda iwoyo wamai veuyu ndinazvo inini samahachi. Ndingazotaurisa nezvimwe pamwe zvisingazodiwi mudare. Toda zvidaro. Hongu. Saka zvadaro ndinogona kutotadza kutotaura asi ndichizokushinga kuti ndikwanise kuti ndigone kutaura pamberi pedare rinei maererano nemagarisirano andiri kuitwa nemurume arapo. Ari kutigarisa upenyu hwakaoma asi achiziva kuti nzvimbo haisi yavo. Haana kana chaainacho iye zvino kubva tichifamba tichienda kwaHeadman. Headman vakauya vakasvikogara vanga vasiri vega, vanga vachitori nevamwe vaitovabatsira panzvimbo yemuganhu iwoyo wangu naChigoro. Tikadzokera tikanoyananiswa ini naChigoro handiti havana chavakatenda kuteerera Headman muMbeya. Vakasimuka vakaenda kukoti vakanondiripotera handiti koti. Takafamba mazuva anodarika matatu tichienda kukoti vachitiomesera. Ndiri mwana mudiki ndoda kushandira mhuri yangu kwete zvekuswera ndichigadzikwa pamatare ekuti nditorerwe nzvimbo yangu. Muri kupanzwisisa? Munda uyu ndinotori netsamba yakatonyorwa pano navamakumbi vachinyorera baba vangu ino vamahachi kuti vagone kubatsira mai vevava. Tipei mapepa. Sabu mahachi. Munda uri paboundary wamuza ndunu ndiwani. Ndo Maichka, mai veuyu. Anonzi munda uri paboundary unonzi Maichka. Ndo Maichka. Uri mubhuku mahachi. Maichka akafanda kura ini. Baba wangu ndo akasumuka. Iyo Chigoro haripo. Baba wangu wakamira vachiviga munhu akanga achigara munzvimbo mangu mamahachi. Makuva ese aripo. Baba vangu vakasumuka vachitaura semuridzi wenzvimbo iyoyo. Chigoro haripo. Chiri kundishamisa ndechekuti kubva pekutanga aidi kurambidza baba vangu kuti usataure panzvimbo pangu. Right, chef. Titaure chokwadi isusu kuno kutoda zvinhu zviri straight animonzwisa. Aya ma-court orders ari kubva kudare riri pamberi. Kana nyaya ikabva kudare redu ikaenda kudare riri pamberi tine tisingadi kuiita kuno. Muri kunzwisa? Unless tapuwa isusu kunzi tiite nedare riri pamberi. Asi nyaya yatoda kutaura isusu inyaya 1 yekuti munda uri kunetsa uri pamugano. Ava manzwa vachitaura matauriro avaita kana vaikutadzirai kumashure kwamaa muri mberi. Asi vadzoka panapa vatiwo chavarikuda kuziva mugano. Saka tipei mukano wokuburitsa mugano. Isusu kana taburitsa mugano, imimi kana muchizokonana nemaburitsiro atichaita mukano mugano zvakubva kwamuri nesu. Asi ndofunga kuti hatikonani. Icho chandaona chipepa chiye chavakabata icho imepu yekupegwa kwemunda.
iri kusignify kuti wakapegwa 19 ichi gore ripi rakapegwa 1971 ava vapupura kuti 71 ndio yenyu tipe sekuru munda uri kunedza ndiwa maityauri ndori pamugano tonyaya toda kuzwisisa muridzi wemunda apa ndiye ari kunzi apuhwe munda wake handiti ndiye ari pamunda ka ndizvoka saka iwe uri pamunda ka iwe wakabviswa munda uri mubhuku mama hachi ari pamunda ndeupi hapana munhu nekuti pano apa ari kunzi apiwe munda apa ubva panzi chief makumbe nyika varanda kutaurwa kare kare ka ndo pakangonzi hanzi maita ne waka maitya wakarambwa nechi nemurume pakanzi namahachi apa kare ndatenda kuti apiwe munda chief makumbe tsamba iyi ndeyekuauthoriza kuti maive uyu vapuwe munda muri mubhuku mani hapana kunzi mahachi mune bhuku hayo allright pakanzi crowhead crow mahachi kuna ishe mombe yarara manje pakanzi barwa here chidhindo chiri kuoneka wanzi mambo akaauthoriza kuti ava vapihwe munda handiti chimbomirai munzwe nyaya imi ava vakanzi vapihwe munda vanofanira kuenda pamunda pavo handiti asi kuenda pamunda pavo hakusi kutipa bhaundari yekuti nzvimbo ndeyenyu vamahachi kana ndeyekwa chigova murunzwisa zvekuti nzvimbo ndeyani tichazvowana hedu patiri kufamba nenyaya ende ava vati havasi kuramba murunzwisa saka musatange mashatirwa munoziva hatisi mago tiri vanhu handiti ende you reside ikoko mega isu tinenge tisiko pfungwa yedu inenge ichitoti tinyengetedzane pasiri kuonekwa nemumwe munhu isusu timuonese kana achinge akwanisa kuijekerwa nazvo pamwe munotonzwa kuti aiwa mahachi shamwari hande tinogara zvakadii handiti ichi chinhu ichi munogona kunge makangochifotokopa movapa mungoti mukabva muine ukasha kwamune mabva nako muri emotionally driven hamutipe mabest results asi mukadzikisa ukasha tichibatsirana munomu tinoburitsa chi maresults saka indoda ambotorawo ichi ndimbopawo sabhuku chigowe nditi amboverengawo atibatsire kuti pakanzi chii nekuti ndimambo nyika varanda akati maive uyu apiwe chii titange tawirirana pakuti uyu anogara pamunda wake sezvaakapiwa namambo akanga ariko vamakumbe vari nyika varanda handiti muri kupaona apa ndiri kuda kuti mundiverengerewo vashi chinhu ichi chakanaka pakutochengetwa kwachaita mundiverengere zvese zviri ipapo tigobatsirana kuti maakufunga sei ndandichikumbiro ndoverenga iyapa ndoda kuti muvavarire kuverenga zvese vachiverenga kare apiwa munda hanzi maitya akarambwa nemurume ndatendera kuti apiwe munda
ndo zvakanyorwapo. Saka isusu tiri kuti tikashandisa katsamba ikakako, uyo anogara pamunda pababa vake kana kuti pamai vake, zvinokubata here imi vana Chigogo? Ndina chikumbera mbotaura apa. This document rangouya kapepa yakatatu takangokaradzwa off late manje kwaradzwa pazvakaitwa authorized hapana ari aware of it. Chinhu changoitwa overnight, unza kungoti usiku mama parties they're not aware. Kwakuzobuda nhasi maybe after is it 30 or 53 years. Hatisombozviziva mambo, we are very worried about this situation. If we knew kuti pakamboitwa dare here kana kuti pakafamba sei. Mai vemurume uyu pa53 years zvibwiri ndizvo ka mai vemurume uyu vakagarapo rini sekuziva kwamuita 1964 kusvika pavakazofa rini handizi gore ravakafa. And that mambo vane 15 andida kubvunza vane 53 vafa here. aiwa vaimbotongwa handizi kuti vaitongwa naChigogo. Chandiri kuda kutaura mambo ndechekuti nyaya iri pana haisi yemunda uyu kana akati anogara pamunda pake anongouya kuna Sabhuku Chigogo kuti ndiri kuuya kuzorima pamunda pangu. Sabhuku Chigogo kana akuita musangano wake ouya kumusangano. Ndo zvandiri kuda. Imi maoda kuti gurira nyaya yatisati tatonga. Chekutanga izvozvizvi inini samambo handitenderwi kuti tina mambo vari panapa havatenderwi kuti vapikise zvakatongwa namambo aivepo. Vanenge vachiramba nhaka yatiinayo nhasi. Chimbomirai, pane stamp yekuti chief ndiye akaauthorize land occupation iyoyo, handiti tichisenzesa stamp yedu iri ipapo, isu sedare nhasi muno tiri kuti uyu ngaaenda anogara panzvimbo pake ipapo. Imimi muri masabhuku edu imimi, don't forget that. Kuti basa renyu is to help us. You are there to help us. Kwete kuti kwikwidza. Mukati kwikwidza munenge maakurasika basa renyu. Traditional Leaders Act munonyorwa izvozvo. Makanzi munobatsira mambo pakuitwa kubasa rani ramambo muchiteera maorders aanenge akupa. First order ndeyekuti uzvo ndaenda anogara pamunda ipapo. Kana aenda kunogara ipapo, isusu futi sedare tisu tichakupai kuti ndiwo kwaMahachi here kana ndiwo kwaChigogo. That tinokupai pano hatikundikani isusu. Asi imi mukatungamira kuti kana achida kunogara ipapo ngaaende kwaChigogo, mune simba rinopfuura redu. Togona kukunyimai tichishandisa mutemo wedu isusu wekunzi togona kusenzesa imwe discretion yedu yatoda. Handiti, asi hatisi kuda kuenda kupi? Ikoko. Tiri kungokupombodzawo kuti muterame mugobatsirwa nedare makadzikama. Musaite ukasha, tabvisa ukasha, muri vanhu vamwe chete mese. You reside under the same headman Mombearara, under the same chief Makumbe pamauya panapa. Saka imimi itai kuti tigarisane zvakanaka. Chipepa icho tati muverenge. Kwetu ndokuroka chipepa vape. Right. Imi muzatsa mwenyu nazo vape chipepa chavo. Tati chida kuti ava vaverenge ava kuti mambo nyika varanda chief Makumbe akanga ariko akati vaMahachi, muri kunzwisa Sabhuku, mwana uyu arambwa kumurume ngaagara. Muri kunzwisisa? Tingapoterere tikaenda kure kwerwizi. Iyeye munhu chete iye harisiro bhuku renyu rekwaChigogo. Asi nechikonzero chekuti zvakaitwa namambo akanga ari mberi kwedu, hatigoni kuzviputsa. Muri kupanzwisa? Ndiri kukumbira ndichitosiyira kuna mambo, ndofunga nyaya iyi vanokwanisa kuigura kana tasvika pakadai. Because zvakaitwa namambo akanga ari chii? Aripo. Ndiye akaona zvakafanira either kuti akutorerei that piece of land achipa vaMahachi kana kuti yanga iri yavaMahachi, but because zvakaauthenticatewa nestamp iripo iyo,
isusu we cannot change that. Kana muchida henyu kukwikwidza ka hatikurambidzi. Tokumbira tokubvunza. Awo ngambotaura. Mambo tiri kuzvinzwa chaizvo zvamuri kutaura. Mambo uyu akaita authenticate zvekutaura kumaita kuti akatoita authenticate kuti chirikadzi anga arambwa nemurume ngaapuwe pekugara. But papi, this is one thing lingering in my mind. Pfungwa dzangu akanzi ngaagare papi. All right, very good. Yeah, very good. Right. I'm quite sure you have got the answer now. Yes. Anditi mubvunzo wavo wati chii papi. Anditi ava sekuru vangu vachigoha vanditaurira kuti mai vevava vaigarapo since 1964 vaigara papi. That position paigarwa namai vevava since 1964 up to the time of her death. Ndo nzvimbo yatiri kudzokorora isu sedare kuti ndeye ushu. Mandibata zvakanaka. Vaigara papi murupaziya here. Andotopaziya ineighbor yangu etaigarisa navo zvakanaka 4 years. Ndaparira chinhu 1 hachina kutaurwa nemi komahachi chataurwa nevava. But what we want is the knowledge. Vari kuda ruzivo rwemugano. Right. Ndipese zvanaitaura mambo. We are Chief Makumbaba wakatiita authenticate anditika netsamba yataona yanditika. Let me also add kuti Chief Makumbe pachavo vakauyawo futi. We cannot throw away that. Hatikoni kurasa Makumbe akauya akatoya pakazouya map. Ini baba vangu I remember vakatosiyapo map. Vanhu vakaita ululeti. Paka ivo vanotozviziva vese mpete vaivepo. We've got elders Mbuku Machigoe. We've got elders Mbuku Mamahachi who were there. And we've been harmoniously staying together. Isa tina maproblems nevana. Mpete takatorodzanda. Tina varidu vanokwakurwa uko. Hatisi real enemies. But toda ngoita straighten. Let the truth be told. Otherwise hapana kurwisa kunofanira kunge kutomboiti. Tingaitaka mfeti mambo ndokumbira. Takapuwa mukana wekuti why don't you sit down? Zvina zvitange zvangoenda mberi. Sit down, macro is aripo, ma-elders aripo. Try and resolve it. Tisataenda mberi tichienda kure. That's one of my worries. Paita problem. Kuti mugozoti sei tauya kunoko matouya because nematitude enyama kaita. Saka kunoko isati sikukuita vanhu vari right. Pane chakatoshata chiri pakati penyu. Kana muchitotiudza zvamuri kutiudza kuti tiri kugara zvakanaka munenge muchida kuti bapfungwa. Garai chaizvo zvakanaka kana mukagara zvakanaka hapana kana chinombotaura. What is the truth? Saka chokwadi chiripo ndechekuti vaMakumbe vakaudza vamahachi saSabhuku kuti ipai munhu munda. Saka kana ini ndikaudza munhu kuti ipa munhu munda apa, zvinoda kuti wandaudza yeye ndiye muridzi wenzvimbo iyoyo. Saka izvi zvatakutsvaga izvi zvazvinyowani. Just the point. The same Makumbe. Tiri kuti vana Makumbe vakauya. Makumbe akauya akanyora akati hana kutoya mfeti. Amene kuti pakagarwa dari akatumira katsamba. The same Chief Makumbe ndikutaura kune ma-elders vari pano vaivepo. The same Makumbe came. Vana vakaita ululeti. Vakafara zvikanzi hatichadi kuti tinzwe futi nezvenyaya iyi. Tikatotwa ninga anogara pari kupi. Iyi map takaratidzwa map. Alright. Ndobvunza matauro amuri kuita. Yes. I think zvinova zvino zvichibatsira. Yes. Zvichibatsira kuti muve ne-evidence. Yes. Kana umbo. Yes. Saka mimi matauro amuri kuita. Mbo wacho musina. Tapaipe tambotaura paipe tikati
izvozvi evidence yatinogona kuwana number 1 panyaya yavo pane tsamba yakabva kuna mambo ndo number 1. Number 2, isusu hatigone kupikisana nezvakaitwa nevamwe mambo kare, ndizvo ka ndo number 2. Number 3, pachinyorwa tsamba mambo inini handigone kupa uyu kuti iwewe unopa munhu nzvimbo yakati iye asiri muridzi wayo, haminomupa pakajekawo here papo. Ndo argument yedu mambo. Ndo argument yedu mambo. Kuti mimi indiri sabhuku mondonditi ndoda kukupa bhuku monondipa kwachitsunge zvingaite. Nokuti uyu Mahachi ane nyika yake akanopa munhu kwachigowe munhu atakatopa munda kudhara opuwa kechitu. Ndikubvunza kuti inini pakagara mai uyu makanga muchizviziva here kuti vane tsamba? Hatizvi takaiona nezuro iyi. We are not aware of that. Ende yakamugadza apo ndibaba vedu. Mirai baba, regai ndibvunze mwana wacho ari kuratidza kuti mukuru chaizvo. Aivepo. Nhai baba imi pamakagara makambotongo here newachigogo? Kwete. Inini ndikataura ndichiti inini ndini gotwe mukati memba yenyu. Vakuru kwandiri vese vakafira ipapo. Mai angu nababa angu vari ipapo. Pane marinda anokwana mapfumbano ari ipapo. Makuva iwo achivigiswa nasabhuku wedu Mahachi. Stari Indian. Ndini Fanuwero. Fanuwero Shoriwa. Fanuwero Mushoriwa. Ndisati ndapedza kutaura. Pane nyaya yazvo inoti ava ishe mombe yarara vari pava havasiwo wekutanga. Yakatanga kutongwa naEdmund Muchoyo mushakabva baba ndo akatanga nyaya iyi. Nobva masabhuku akanga aripo nobva aona kuti nzvimbo haisi yangu nzvimbo ndeyamahachi. Nobva nyaya yapera zvakanaka ndichienda munogarisana zvakanaka. Nobva tatoti zvapera. Saka isusu tichigadzira mumunda medu nobva ava vauya vakauya vari 6. Muri kutaura mizhumbu yacho zvayakaita iyi. Vakauya vari 6 kuzorambidza munhu akanga achiita basa mumunda medu imomo. Ndo pakazosaka kuti tiende kuna Headman vari pavo. Uku yambe yapedzwa naHeadman Muchoyo. Ndo pakazosaka kuti tiende kuna Headman aripo. Headman aripo uyu ndo pakazouya kuzoona Muganhu achibatsirana nevakuru vekoko kusvikira sabhuku wedu mukuru wemamadzinga wamamahoko iri vidhiko yese. Nobva anzi ndibatsirewo kuti rwizi runonzi Mulenando rupi. Zvikanzi rwizi runonzi Mulenando rworo rune magadheni rwuri pakati pemuganhu wemunda wamaitya naChigogo. Nobva nyaya yadi yapera. Headman aripo nobva aipedza akati nzvimbo ndeyamahachi. Rwizi rwamuri pamuganhu runonzi Mulena ndo rwizi ruri pamuganhu. Rwizi kwete kuti wotaura rwizi. Nobva Headman aipedza. Zvadarozve isu tiri kutoshanda zvo tatoona ava ndo vakaindisa kukota. Kwatafamba mazuva 3 vanhu vachisiya basa. Kukotizve nobva vadi vakoniswa. Takazoshamiswa zvekuti zvakunzi nyaya yaenda kwashekwa makuru. Zviri kutotishamisa kwese uko haasi kubvuma. Hamena kuti anoda kuzotongwa nani. Zvinowanikwa paupenyu. Ini munomborera makore mangani baba? Inotenda mama. Ini tachikuda kuti ndimbobvunzawo pamati yakaendeswa kukoti. Koti yakanopedzwa ichinzi mati yakangogadziriswa. Koti yakanopedzwa ichinyatsonzi. Mahachi yakahwina nzvimbo yayo.
yakanotongwa koti uchitori nemutongo wemacosts tikanyarara tagara takagarisana zvakanaka hatina kutonokilema makosi takatozoenda unokilema makosi edu isusu kukoti taona kuti havasi kuti nyarawo sevagarisani vavo musi wandakapuhwa bepa iro rekuti ndasungwa mahachi ndo musi wandakatoona kuti nyaya iri kutaurwa tichiti nyaya yapera nyaya zveyaa kwamakumbezve kunodiwa chi muripo wekuti timuite mudare tinoramba tichiwana kuti mari gore renzara ndokumbira kungoeda nekukoti vakati explain kukumbira koti vakati nyaya ngainde kwamakumbiri aiwa munoziva judgment vakaita it's about just a sentence but I tell you pavaexplaina kuti nyaya dzofambiswa nzi nyaya yakaita sei inoonekwa nachief makumbi ende ndokune background yese kuna chief makumbi tani kuti tiende kune convention court sabu nditezve mukazotadza kuchengetedza mutemo usabu wacho unopera. Alright. The appeal against the judgment of Headman Mombe Arara of 29 August 2024 be and is hereby dismissed with cost. And it hatichaverengi any other thing. Nyaya yatatichada kutongokubatsira iwenyu tichikubvunzai ndechekuti kubva gore rakagara mai ava munzvimbo menyu imomo mati ndimi maibatsira mhuri iyi kubvira muhondo kusvika present day pakaitika zvinhu zvakawanda. Mune here detailed account pane zvinyorwa zvamaimbobatsira ava kuti taita musangana navo pavillage, tanovapawo drought relief mbeu, tanovabatsirawo panzara, tavapa mainputs egovernment of Zimbabwe ari kubva kuna president. Pamainyora henyu mubhuku renyu henyu munazvo here? Kana musina zvinhu izvozvo munazvo here? Ndo hunonzi umbowo hwekuratidza kuti munhu tisu taive naye ava votibvunza tione kutoti munhu iyeyo aita double dipping here kwamahachi nekwenyu. Ava vari kuti vanazvo ndokuti mubhuku medu mubhuku remusha kana mangoti tinazvo chitoisoke imi munazvo here? Tinazvo. Makapedzera kupa vantu maimbudzirina mirai imidzisai rukurwenyu tingati 84 1984 ka tatopedza. Imi makapedzera kupa ava maimbudzirina tatogara toshanda navo gore taurai gore ramako makavapa gore rakapera uko gore rina hamuna kuvapa maimbudzi gore ratakavapa ndofunga tikashanda tichisvika kwatiri kusvika kuti tiri kuburitsa chokwadi pachena chekuti imi mamutaureni imimi muri ibwe riri musango ndichakutorai ndokurovesai njiva kana kurovesai madhongi munototi oerere iri ndaida kuti ndingotaurawo maererano nenyaya iyi semaziviro andoita ndekuti mai ava vakakombererwa nzvimbo kwachigowe handitika hongu vakange vanzi ngavapuwe munda vakakombererwa kwachigowe. Chinhu chinondishamisa panyaya iyi ndepemazviteuzi ezvinhu zvavanazvo zvekuti tese vanhu vazhinji takapiwa minda nenguva iyoyo handitika takapegerwa tikapuwawo minda, asi inini handina kumboona hamene kuti dare rakange ratangira papo kuti vazoenda kwashe kuti vapuwe munda. Pane nyaya yakambotongewa here kuti vapuwe munda kana kuti chii chakaitika? Tozoendayo zvinezvi ndaona vachiburitsa zibepa remakandiwo ameno madzishewo mese muri pano ne1972 pane ane umbowo here wezvaiitika 1972 kuti ndakapuwa mapicture emakandiwo angu nezvezvi zvese ipapapo ndo panongondinetsa. Asi nyaya ndozivapo ndeyekuti vanhu vakange vangotaurirana, vanhu vakuru vakataurirana vakapanana nzvimbo aiwa rimako nemhaka yekuti vana baba vedu vaidi
vaidzidzana zvavo vaiwirira zvezvatofanira kuti tiite. Umbowo uriko dei ofisi isina kutsva, muri kunzwa here? Kana muchida zvitikinyani zvana baba wenyu wacho kuregistration zviriko. Kana muchida kuziva pakavambira usabhuku hwebhuku renyu kuregistration zviriko. Asi kuagritex manje kwakatsva mamepu, ndo kunogara mamepu nemazita evanhu vemakandiwa, ndo kwakatsva uko. Zvekuti history yekuti makabva kupi muri kuenda kupi iriko kuregistration room 49. Muri kupanzwisa? Toda kubva ipapo. Toda kuti kana musina umbowo zviya izvi, musatsvage umbowo pahusingawanikwi. Handiti munzwisa? Mutemo unoti handina unozotadzisa mambo kana sabhuku kuita basa rake, anenge akukanganisa basa. Mukasvika panapa mukatanga unge tiri kugesa, hazvisi right. Muri kuona chinhu ichi chakanyorwa kunzi sketch map ichi. Mukaerenga maacres ari panapa ndo munda watiri kupa. Hamumbonowani zvakapfuura zviri papa. Saka inini handimanzwa tichiti mameps akatsva. Mukatibvunza mamepu enzvimbo inoyi ese ndinawo ari kumba kwangu. Nekuti ndakange ndarwadziswa nokuti aimboda kutorerwawo nzvimbo. Ndokubva ndaenda kwakunotora mamepu aya, ndokubva tanofotokopa obva tagara nawo kuno. Saka zvakatsva ndezviri kuofisi uku. Umbowo hwangu uri kunoku unotambirika. Ndozvakafanana nemepu ipi iyi. Vanhu vose vaipegerwa minda vaitopuwa ichipepa chekusara nacho ichi. Ndo chaitaura kuti apegerwa munda ndewake. Saka vamwe vakazvichengeta, vamwe havana. Kushaya kwevasina hakutadzisi vakachengeta kuti zvishandiswe seumbowo mudare. Nekuda kwechokwadi chiri panapa, tiri kuti just munda wevavava ndewo kwamahachi. Uri mbiri kwerusi pacho kutaurwa. Mambo, ndine chikumbiro. Inini handidi kubva pano ndichiti ndadzvinyirira. Ndoda kubva pano ndichiti chokwadi chadi chataura. Chekutanga, chipepa chamati chakasainwa namambo icho. Handina handirambe hangu kuti mambo havana kusaina. Asi inini handina authenticity yacho. Mambo Makumbe vakazouya 71 vakachinja mutengo. Uchi mutengo wasara sure uko hauchina basa, wajambirwa neuyu. Vakabva vakaendazve kuna Major Street. Major Street akauya akajambazve mutemo iwoyo. Ndo waakuuyawo muchiti isa hatigoni kuuchinja. Asi wakachinjwa naMambo Makumbe, ukachinjwa naMajor Street. Regai ndimbopedzawo mambo. Tochiinda pane yekukoti. Ini ndakauya paMubvita. Ndikatora kuenda kwamambo. Tikanzi mambo havasati vagadzwa. Kana vagadzwa tozokuudzai. Tikati nyaya yedu yaagent, vanhu vangatemane kumusha uko. Ndo ndapaya ndatoda chokwadi nokuti tikasaita chokwadi vanhu vanotemana. Vakati aiwa kana iri agent chiinda kwaMajor Street. So hatinawo kujambai mambo. Takatobvunza paMubviti, Mubviti vakati president havasati vapoinda asi munhu takamuona wekuita mambo. Saka imakazapoindwa after tatenda uko. Saka taakukoti tikanzidzokerai kwamambo, ndo verdict yani yaMajor Street. Iyo yaakazonyora iyo ndo inonzi writ, haina madetails. Tikanokumbira madetails anotaura kuti zvakandidzokerai kwamakumbe munotongwa. Ini chandisiri kugutsikana nacho chipepa icho kuti chakabva kwamakumbe icho. Chipepa icho handisi kugutsikana nacho nekuti kana akanzima hachinda unopa munhu munda, akanzi unopa kwachigohwe here kana kuti unonopa make mamahachi. Iye akauyopa kwachigohwe sei? Vakavaona kuti munhu takatomupa munda kudhara, hatichindai tingonoti ndo munda wacho uyu topiwa chidhindo. Hai baba imi, ndimakapa mai vevava munda here kana kuti? Baba wangu ndo akapa. Ndimi here makapa? Ndi baba wangu. Hamusimi. Saka wai muchiramba muchingoita nharo dzekuti zvakazodai zviri kuita sekuti imimi ndimi makatopa. Baba wangu vaindiudza zvavaita. Imimi zvakatoitwawo musipo. Andaiwopo. Saka kana mai vepo ava vari kutaura vega kuti ina ndambotongwa nemi, imi muda kuvamanikidza kuti muti makambotitonga here kana kuti iye aripo munhu achizvipupurira ega. Dena asipo tingadai tiri kutonga vhebho
but munhu aripo aritaura kuti imi baba munambotitonga imi uya atinambomutonga nekuti anambogara aenda mubhuku medu aingogara nameke meke ndo vaiva mubhuku medu saka mataura pamai vake rwizi runonzi murina pamusoro vatombi rwizi runonzi murina urwu vanzi ndio mugano vava voruziva ndoruziva munoti kudini arwei murena ndiwo mugano saka tawirirana saka uriwo mugano uku kumunotsi ndikwamahachi kusouth ndikwachigoro taura zvamurena ka togona toda kuuya kugona notawirira pano murena ndochi ndo mugano saka mune mautoda kuti uyedzona kuti munhu agara kwamurena akata kupana aiwa hazvino zvamuri kuya kuzoona imuri kuya kuzoona mugano ndakubvunza kuti murena ndo mugano here ati ndiwo avati ndiwo ndozvandanyora panapa andimaona avanombokutonga chibato kana yamwana saka amaurana murena ndo mugano tichava kuzoona kuti maisha handika ari kugara asaidi ripe ramurena ndopanoperera nyaya yedu kana adaro ndatendi kuti ngaitenderera ndozvandaitsvaga chete zvainodaka ndingarasindavharira hangu taurenyu togona kuinda kwei pane vawira kuti mugano rwisi vari kwamacha mabhuku avo vanoti rimwe pakati. I wanted to add something. musha wenyu mimi uri papi kumusha wenyu mimi uri pamacha aiwa tipa ruizi uri mhiri ipi uri mhiri yamahachi kana tichitori manegeji kana kuti pasikechi mipapo madhunduro aya anotorasira mvura muna mulembe ndoda kutowana pane 30 meters away from the river munorima kumunda kwenyu saka imi ava vari kuti munda wavo muri kuramba kuti munda wavo hauzi kudira kwamachi zvamuri kuramba here harisi kwamachi uri kwachigoro ati rwizi ndomugano rwizi ndomugano ivo vari kuchinja vari kureva kamwe kakoronga udoka ndobhumureza chabvunza vakuru kuti murena nderupi tasvikapo nyaya chabvunza vakuru kuti murena nderupi ndimusipo rushinjika sei rwizi ngamunorubvisa rwizi rwacho aiwa ineresatavavira kumatoenda rini toyako rini kuzoona murena wacho nderupi motaura muri vairi moti paanza yekuti simudza tione murena wacho zviperi edzaiwana baba takatomirira toyako rini but pane point andaida toya rini toya rini kuzotapo kuzona mugano wacho toya rini toda kutanga taziva zvinodikwa kuitira kuti tikati muye mangwana tisina zvinhu zvacho hazvishandi toda kuziva zvinodikwa kuti muuye isusu hatisi kukakavadzana munda wamaicha uri kwamahachi ivo ndachikumbira kuti kana varivo varida kukusunidza pamwe handizivi vongozviita nokuti inini hangu kwandabva navo kwakati rebei pamwe pacho ndichizongosara tiona kuti titegazve tichingosara takawina totonyarara tongoti pamwe nyaya iyo ndo vanongosumudza seizvo zvavakuita saka kana vaivo vari parironga vanofana kudzoserai mari yenyu takatonyarara vatumira kuno futi taona bepa iro rine 30 years kai haisi mari yekuti inotambuka nayo 30 years ndikaishandisa mumba mangu ndinogara vana vangu vachitoita sei vachitorarama dai kuri kuti kugara kwavanenge vakaita pamisha kuti munhu ukanzi wapa penjeni haisi penjeni yekuvhiringa vanhu vagara mumusha
tiri kuvhiringwa andimona izvezvi takutovhiringwa futi ini baba vangu vari kwenyu vapenyu nhasi chero musina kufamba kuenda ikoko kuna murenga vanotokwanisa kutonokuexplainerai vari mumba vakavata izvezvi ende nyaya dzavo idzodzi handizivi kuti ndo vana mai vababa vangu vanachikona kundorava mai vangu vazvarwa namazvereka handiti asi handizi kuti respect yacho kana kuti inini ipapa patasvika vamwe vese tavakwasi asi ivo sekuru havaramba tikati ko zvinosaka togarisana sei andinoona saka ivo ka ndo vanotori negiraji rimwe ravainaro ka risiri ina handichazivi kuti nyaya haisiri yemugano kwaedmen havadi kubisa mara vakaramba pamberi paedmen edmen akasvika pakutaura kuti ndokumbira mbobvunzo changamire ndokumbira kuva mudiki ka vakandi ndavabvunza ndavabvunza ava ndikati mudiki unochinjisa here mugano handiti ndakavabvunza ini nyaya yemugano iyoyo vakanditi uri mwana mudiki sterekiwe ndikazosvika pakuvabvunza kuti saka kuva mwana wangu mudiki ndopamava kuda kuchinja here mugano ndakavabvunza vari pandisi kuvareva nhasi vanongoramba vachiti ngatiinde kwakati taida kutotora pisod kuti tatisati tasvika pakuti tibvunze kuti tinotorwa sei hatichadi kuramba tichitaura navo vachiduku kupedza nyota patsimi kwakaipi matuwirana kuti masabhuku maviri kana vakajiwa handiti vanokupa izvozvi havana chavari kutipa kubva pesi isusu tinovaudza kuti vakupei isusu tisine simba rekuvaudza vakatadza kukupai vanenge vaita mhosva kudai isusu tinotombotanga kuvaona nemusi wemandi saka ndataura ndichiti kuti tikubatsirei imimi ndimi maivaudza andizvoka ati ndimi maivaudza isusu titakuvaudza kana titakuvaudza vakatadza kukuita izvozvo vanenge vakuzvidza dare redu saka kana tavaudza unofanira kuita zvatese saka kuti nyaya ipere tati imi munotiudza zuva ramunofunga kuti isusu inini nedaro rangu touya toona rwizi rwamamusava nezvaro ndizvo ati taruona rwizi irworo zvatopera baba achabvumirana kuti rwizi ndo runopatsanura saka ngatite izvozvo tikaona uyu ari kugwa akutotongwa ikoko akutongwa ikoko zvapera musi iwoyo wamunouya mama ndandikumbira kuti musapfuure musina kuona baba vangu asi nyaya iyi tataura kutika imimi mabvumirana nyaya iri pakuti mimi mese muri vaviri mabvumirana kuti rwizi ndokupatsanurai ndizvo ati saka dzimwe nguva baba yenyu pamwe dzimwe nguva vanogona vakakosha asi dzimwe nguva hatinyanyovade nokuti imimi muri vaviri muri kubvumirana kuti rwizi ndo runoita sei saka imimi ende hapana chiwi parwizi saka zvazvinoreva ndezvokuti imimi munoti tiudzai tatamira izvozvi tiudzai zuva ramunoti tiuye touya ikoko tokubatsirai maita basa Teachcat MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dochipondora tete